tirimo tiba, tirimo kuseka kwa taita vatombo funza tirimo. ANP inotishutira mafilimu, NP Films kufadza vanhu mutembo. Mamka sego mama. Gamuko muko manangu. Aiwa tamuka. Mana uya kapana. Ndauya mama. Ko hembe dzimuda kuenda nadzo kuruko. Mama ndikuita zvangu washeni panza. Kana mawacha muda uzonandira kupi? Mama vavedwe. Ndakuya nikaka palaini pedu patinosingo chiyanika. Ndanditori nedzimwe zvangu dzandaanda wacho. Zvinonda zoona kuti ndasiri ndikangoti achireka inongodzitora dzadzasara dzashondo dzochadzisa. Aiwa manje. Ma musiona kuti hazvisi kuita here zvamuri kuita izvozvo. Imi ungangomukira motora madhende imi motanga kuwacha maudzani. Handi ma muri kufanira kutanga mauya kuba mamwe. Ivi ndinoti kandi muridzwe baba na. Ma muri kuwacha here? Kana ndati hazvisi kuwacha mbozowacha izvino zvimuri kuti maburitsa madhende imi muda kuwacha. Ini ndoda kuwacha wozofandiswa sei manje. Nhasi ndoda kuwacha imi mafanhe kuwacha. Mama mufunge sore zvenyu ipapo ndapotsa zvechokwadi. Asi kungoti chete manje nezuro ndakamba kunokera ipaya ndichida kukuudzai futi ndoda kuwacha. Asi mukati mimi hamudi zvekunokerwa mune ndichida kuzorora kune kuchiri kuseni. Zvino apa ndazongozeza futi kuno kunokerai nekuti ndandiziva kuti munogona kungokomplaina. Sore zvenyu mama ndakanganisa ipapo. Ndati ndinokere here? Ndati ndinokere? Watadza kuyoka mira panapa odedzera. Mama, nhasi ndiri kudawo kuwacha muda kuwacha here? Ndotadza kuzvidzwa here? Iri kunokerwa ndombo kude nekuti ndenda wadi kudedzera ndaizwa zvaone kuwatanda kupindura. Inini nhasi ndoda kuwacha ndikutaura kuti nhasi haufanhi kuwacha. Ona izvo kuita nemadhende enyama ini. Aya muri kuti mabheke maisa mvura mumu padzakova munoisa mbaketi munoisa mbamenyu. Anzi mama zvinozoita here kuti ndise hembe nyoro mumba. Tirege ndichingotora hembe dzandandachisa mvura ndochingoyanika zvangu pajurao. Izvozvo ndozvandisingade kutombonzwa manje. Handitombode kuzvidzwa kana kahwani. Iwo munyatsoziva kuti inini nevavatidzani hatitaurirani. Hatitombonzwisa nevanhu ivava nepamuromo saka ndakona kutaura navo kunonetsa. Tinozviraramira tiri tete wakuti uda kunonanika madhende ako pajuroro pavo mvura yako ichidonhera kunext door hausikona kuti kutsvaga pamuromo ipapo idzo hembe dzinonanikwa pajuroro. Ndangotoka at least kana mati muda kuwacha ndikachiso hangu dzangu pajuraho panenge pasina mhosva. Asi kungoti hazvo hazvina hazvo mhosva. Chiregai ndikunotora dzandanda wacha dzachona ndonodziya ndikazvangukumba kwana mama. Hausikona kuti wakuda kukonzeresa pamuromo manje. Kuda kutsvaga kuti vanhu handiti ndinotaurisana. Mai vako niyatsogara padhuza. Ende ndopinda navo kuchechi mai vako ndozivikanwa nembiri yemakuhwa iyo. Vonozadza kuchechi kwese kuti inini ndirirendirodha hanonetsa vanhu. Ndozvavo kuda. Iwo watora hembe dzawaisa odzisa mbaketi odzisa mbamako ozonanika mangwana hunge inini kana ndisina wacheni yekuwacha asi kana ndine wacheni hauwache futi. Kubva mama zvamataura ndazviitwa chiregai ndingotora hembe dzacho dzisendidzisa hangu mumba. Ehe ndizvozvo ukangodaro chete tinowirirana. Ita chigaro chako cheroja udisire inini kuti arendroti kwete kuti uda kuvhengedzera kungeone imba iwe usina imba. Inini handipi ndanetsane nevanhu inini ndogarisa navo zvakanaka kana kadi respect. Kwete uda kunditarika inini tangawandiudza kuti mama ndikukumbira kuzodei kuzodei ndoona kuti inini neschedule yangu zvinofambirana here kwete kutanga kuburitsa madhende ako auda kutongowacha. Handizvide mani kana unzwisisa very good. Alright mama maita basa chiregai nditese zvamataura. Ehe thank you futi mwari akukomborera. Niki mwana. Mama. Uya kapano tingotaura ka 2 minutes. Pawatobuda ka ipapa ndandiri kutofunga chitoti mwana wangu amuka here ndingakudisturb. Saka pawatozovhura ndikataiwa zvaita ndandiri kuda kutozouyawo kwauri ka ndichikuti mwanangu ndoda kuenda kutaura. Saka inini masenzi angu haana kunyatsa kubatana. Saka ndiri kukumbirawo kuti haukwanise kundipo $2 kana $5 inokwana. Kana ndikaendaenda kutaura ndikanoita zvinhu zvandiri kuda kuita ikoko ndogona kuchizouya ndichikudzosera chi $5 yako. Mamaka mufunge zvenyu mari nditori nayo. Asi kungoti chete ndine mabasa ndokuti ndange ndazvipedzisei. Kana ndamapedzisa ndaende kuchizoenda zvangu kwana mama. Then kana ndadzoka kwana mama ikoko ndochizokupai zvangu mari yangu kudai. Iwo usikona kuti zvauri kutora zvina musoro. Uda kungotanga woenda kwana mama wombopedzisa mabasa okuita iyo mari iri mumba. Handi unongopinda mumba wondipa mari wozosara woita hako zvauri kuda kuita izvozvo. Ndoda kuenda kutoni mwanangu unenge uchitonditambisira nguva nezvauri kuita zvese izvozvo. Mamaka inini ndiri kuisawo mutemo pamari yangu. Inini
ndinoita zvinozokupaiwa kana ndadzoka sekutaurawo kwamaita kuti nini handikwanise kuwacha kana imimi musati maita sei musati mawacha ende inini mudambotanga maendawo kutaundi pamunochizodzokawo ndokwandinochizowachawo saka zvakangofananawo ndo mutemo wandaisa indozongopewa mari yangu kana ndadzokawo kwandinenge ndabvawo aiwa iwo usikuona kuti uda kufananidza zvinhu zvisina kufanana ipapa iwo ungafananidze mari nemba inini ndiri nendirozi ndoita zvandinoda ndiudzirwe nemurota kanaiwe imba inoyi ndeyangu ndakaifonera kusvika ndaiva neimba inoyi saka ndinotonga paimba yangu handiudzirwe zvekuti ini ndiri kuti ndipe mari ndiri kuda kuenda kutauni chete zvafanana papi papa wakuti izvi ndiri kuda kufananidza nda kufananidza kwekuita sei ina ndifane kudherekwa imba inoyi ndeyangu mama zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa asi chandinoda kukudzai ndechekuti imi mamukwanisiwo kundiudzirawo zvekuita pahomwe yangu seinini handina chandokwanisa kukudzirawo paimba yenyu ndo zvandiri kungotaurawo kuti inini handisi kukwanisa kupaiwo mari yangu kusvikira ndadzokawo kwandinenge ndabvawo nai mwanangu asi zvandataura zvabva zvatokurwadza chaizvo chaizvo ha ini anga ndiri kutotamba hangu ende uraiti no problem iwe unogona kuchiwacha hako chiwacha hako ndipa mari ndiende kutaura chiwacha hako inini nhasi handichando kuwacha kwacho manje mama onaika zvinoitika zvinoitika ndezvekuti inini zvamunei matanga kutaura imimi ndo zvandoteerera imimi kana manga mati inini ndichazowachawo kana imimi mapedza ndo zvandakutoita mama chiregai ndodzoserawo shani yangu mubanitori nezvandandasiya zvamupanza maita basa ina ndirikuti chiwacha iwewo chiwacha kuipe mari tiende kutauni nainaiinimama batimana zvekudaro nhaiyedu ee saka tinogara sei pamba pacho munhu achingoti akangotaurirwa tunhu tumwe mhanga manga obva atotibata totoita siriasi ha amainini subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe.